Right, good morning ladies and gentlemen, good morning my fellow Zimbabweans. How are you doing today? Let's hope you are doing very well, and thanks for joining me here again on your favorite channel. Please, if you are new, don't forget to subscribe and turn on the notification bell so that next time when I upload another video you will get a notification. Aufoka jambiwa nema updates. Guys, I don't want to waste much of your time today, and sukuda kurova imba ndakaviga mpini na weyanda nayo inyaya yema prophecies ari kutenderera guys, andati aiwa regai ndimhanye nawo maprofesi aya kuvana veZimbabwe. Tinoita mukombera pamwe, tinoungana pamwe chete, tione kuti tinobuda neanza here, tione kuti mangwana chii chiri kuitika, tizive kuti zviri kuuya zviri kuzoitika. Ndo donzvo redu panapa handitika. So guys, nyaya ndauya nayo inyaya yemaprofesis ari kutenderera mastreets ari kupisa nawo uyawo hanzi izvoni 2026 unoyi pachava nekusungwa kwevanhu kwakaomarara, ende kusungwa kwevanhu kwakaomarara kwakuchitaurwa apapa kwakuchitaurwa vatungamiriri vedu munhau dzepolitics handitika, vatungamiriri vedu munhau dzemabhizimusi handitika. Ndo nyaya iri kuitika guys, so I don't want to waste much of your time. First, let's watch this video. 2026 igore rekungangurwa, igore rekusungwa. Right. Ya vanhu vachasungwa kusungwa kutoiswa mujeri, kusungwa nemwechina aya kutoiswa mujeri cha amajeri achazara coach nichetika nenye muso dzichaparwa ipapabeka nemuso nyango dzitakapara kudhara zvese ingori wave yekusungwa. Vanhu vachangangurwa, maminister, mapoliticians, mabusiness people, hakuna munhu asiri kungangurwa next day. So this was my first video and this was my first prophecy from Prophet Passion Java. Hanzi gore rino pachangangurwa munhu, hanzi pachasungwa munhu sekuzvinzwa kwamangoitwa guys. And Prophet Passion Java vataura kuti hanzi pachange pakaipa, hakuna ari kusara kubva kumabusinessmen, mapoliticians nechichi, saka pakaipa guys. Prophet Passion Java pakabuda this prophecy pandaiona ndakamboda kuti aiwa this man vanombouya nemafanizi iwaya ekuti anenge achingotenderera like what he said kuti hanzi kungangurwa. So ndakangoti ndezvaprofeti zvekungoti vanenge vachida kumboita imwe yaya. We all know him kuti vanombouya nemafanizi mamwe aya anenge achitinakidza chichi vana mahumba vaya, but ndazoona kuti nyaya iyi inenge iri serious because havaziriwo vega vapachiprofita ichi handitika. So next, after this one, ndoda kuti ndi play a video from Vamakandiwa. And Vamakandiwa, we all know him kuti when he gives maprophecies aya pavanopa maprophecies kazhinji havanyanyi kutaura mazita evanhu, havanyanyi kupinza mazita evanhu mumaprophecy avo. Like kana vaprofesa something about Zimbabwe, vanogona kungoti ngatinamatei nekuda kwenyika yedu nezvakati, but now on this prophecy vataura mazita evanhu, vataura ivo vakati let's pray for mutungamiriri wedu weZimbabwe nemhuri yake, because ndiri kuona kuti gore neyo pachange pakaipa chichi. Handisuda nditsanangure zvese nekuti ndikatsanangura zvese hamuna chamuchazoonera video handitika. So let's watch Prophet Makandiwa vachitsanangura nyaya yavo sekutaura kwandanchida kuita. Let's watch. So I'm going to ask you to pray for the country. You pray for the government. In that same prayer, you pray for the leadership that we have. It is important that you raise a prayer this morning, right at the beginning of you will see how that is going to assist you. And you know that not only do I talk to God, God also talks to me. If I ask you to pray for the president, you pray for the president. That's exactly what you do. You pray for his family, his entire family, for God's hand. The country, the government, the leadership, everyone in leadership politically, we need to pray for them. And we pray for the head of the state, the president himself, and his entire family. You lift up your hands wherever you are. Right. We all know him, Prophet Makandiwa handitika. Vataura kutaura kwavaita ende mangokunzwa kutaura kwavangu vachiita zvese zvachitaurwa mazvinzwa kuti pachitaurwa nezvechi handitika mazvinzwa zvachitaurwa guys.
pari kuratidza kuti pakaipa the CA panoratidza kuti ma1 and last video randauya naro zvakare ndera Dr. Ian Ndlovu. Dr. Ian Ndlovu zvakare vataura nyaya iyi but havana kuda kubuda pachena kuti zviri kufamba sei, havana kuda kubuda pachena kuti zvinhu izvi zvichaitika muno muZimbabwe. Ndokutaura kwaita Dr. Ian Ndlovu and tinoziva tose kuti kazhinji kavo futi kana vakauya neprofesi havanangi munhu zvakare kuti ndaita profesi yaningi naningi naningi, but chandishamisa panyaya iyi ndechekuti vavanza even kutaura kuti Zimbabwe, but neresearch yangu yandaita ndabva ndaona kuti profesi iyi yakananga zvakare muZimbabwe and yakanangana zvakare nenyaya iyi yandauya nayo iyi nyaya yechiprofita chavamakandiwa, yakanangana zvakare nenyaya yani yaPassion Java. Zvakangonangana guys, hapana kana musiyano, even ivo vazama kuvanza but tazviona kuti profesi yavo yakanangana neZimbabwe. Pakashata guys, vangotaura ivavo vakati aiwa ndiri kuti ngati namatrei ndaoneswa chichichi zviri kuda kuitika mu1 country iri muAfrica munomu. Havana kuda kutaura kuti nyika ipi, but sezvandataura pataita tsvakiridzo dzedu tabva taona kuti this prophecy is the same prophecy neya Prophet Passion Java, is the same prophecy neya vamakandiwa. So guys, ndichakusiyai panapa muchiona last video from Dr. Ian Ndlovu anditika. Then please, when you are done, don't forget to subscribe, like, comment and share. Thank you so much guys. Tosangana zvakare muma videos anotevera. Thank you so much. I'm signing out. And then this message, I'm still finding out from the Spirit of God, which country is this? I don't want to use assumptions. It was as if I'm descending from the air, like a person who is in a plane. But I could not tell whether I was in a plane or I was just descending. You know, in a dream, you can find yourself descending from the sky without a plane or a helicopter. In a dream, all things are possible. So the message is as follows. We must pray for a certain country in Africa. Because in a vision, I was shown some powerful people being disgraced. I don't know whether it will happen in 2026 or at a later time. God Almighty knows. These men and women were walking on a ramp, you know, on a ramp like beauty pageants. They were walking on a ramp with their hands in chains. And quite a few of them had also their feet in chains as well. They were chained to both the hands and the legs. This is very serious humiliation and deprivation of life's ordinary means. We must watch and pray. A few shall be granted the grace to escape because of the prayers of the saints of the Most High God who are associated with them. Are we clear? So how did I tell that it was an African country? When I was descending, I was seeing African architecture, like huts and other things, that it's in Africa. The Holy Spirit did not tell me the exact country. I believe when I pray, He will tell me at a later time. And when I'm authorized to reveal the country, I will be able to reveal the country. Are we together, my brothers and sisters? But otherwise, if I'm not authorized to reveal the country, we'll leave the message as it is. The title of the message is A Pageant of Shame and Humiliation. So when I was asking the Holy Spirit whether this situation can be averted, the Holy Spirit said it can't be averted. It will come in the fullness of time. It will occur in the fullness of time. So that's why I wanted to know where exactly in Africa it will occur, so that I can ask intercessors to pray. The Holy Spirit, God refused to tell me where exactly in Africa it will take place. But the Holy Spirit told me it will take place very soon. Look at your neighbor and say it will take place very soon. Say it will happen very soon. Yes, there are certain very, very powerful people who are going to be disgraced. And it will be news all over the earth, in an African country here. That's what God told me. Many people are going to be shaken. Many people are going to be shocked to say, people who are powerful like this, they can be powerless like us. A lot of people are going to be shocked. Very powerful and very wealthy, they are going to be disgraced. I saw people walking on a ramp. Many men and a few women. It was mostly men and a few women. They were walking on a ramp. You know, when
people will be seated when people are modeling. These people were modeling shame and humiliation. Hallelujah. They were modeling what? Shame and humiliation. And when I was asking the Holy Spirit, is it all of them? You know, when you are in the Spirit, you ask questions which God wants you to ask. You can't tell why you will be asking that question. I said, is it all of them? The Holy Spirit said, no, it's not all of them. A few of them have escaped because of the prayers of the saints. Hallelujah.